Mazvita, tinotenda zvikuru, madyira, maita basa. Regai ndichienderera mberi nenhauro yaita kuti nhasi imi ndimi maita kuti tikwanise kuuya pano, ini nehama neshamwari tiri pano. Tauya pano kuburikidza nechiitiko chakaitika 2014. Vakuru vangu vari pano, ndipo pano patati hendei pakaitika chiitiko ichocho chatakatukirirwa, tikatukurudzwa, tikaudzwa umhondi chakasara nemudzimu wacho. Kumwe zvinotorema nokuti kwedu hazvitaurwe, kunyanya kana paine vakwasha nevana nevazukuru. Asi ndongoguma ndichiti neumhondi. Nanhasi tinongoti tichimuka totarisana navagumbo navamutasa, tosvetuka totarisana navamavhaire, toti kuinga hatisati taenda kana kujeri, kana mapurisa hatisati taona, nyangwe nemaroadblock ataurwa haya navachiroto tinoapesana chaizvo. Pandinoendawo kupurazi hatisati tambonzi nhasi komukai muchienda kujeri. Takati hai ngatirambei takanyarara. Hauvhurirwe dhoketi kuti warambirei wakanyarara. Tinoda nhasi kuti ndibude pachena, ndipe kutenda kwangu, kutenda kwevamwe vangu, kutenda kwemhuri, kuti tsigiro yenyu, minamato yenyu neyevatisina kuona yakatyisa zvikuru, nokuti takaramba tichinzwa kudzirwa nesapoti iyoyo. They were trying times. It was very traumatizing, but your support, your prayers were truly amazing. May God bless you. Today I stand to tell you the truth.
Everything said about me was a lie. Those who were used to create the lies have now come out in the open and revealed how they were abused. No lie can live forever. Hapana nyepo rinogara kusi zvachose. Izvi ndiri kutaurirawo nevamwe vangu vagera apa. Zvinonyadza. Inguva yataifanira kunge takaona vatungamiri vakapa nguva yavo yakakodzera yekudzosera chimiro chenyika, chimiro chevanhu kubva kurwiwa kwakaitwa nyika ino iyi, nokudzidzisa kuti vana vatiri kubereka vagone kukura vachiziva zvavakamirira, zvavanofanira kuita. Donzo maona vana vedu vekuyunivhesiti vauya pano, vana vari kutamburirwa manzwa vachiti vana mai vedu vanotengesa misika, kutambura kwevabereki. Kuti kana ndaita izvozvo mwana apedza ndochionawo chouviri, mwana wobatsira. Asi ndopawakuona mwana akunodzidziswa hunhu husiriwo nevatungamiriri. Zvinorwadza sei? Mwana akunodzidziswa hunhu hwokusaremekedza vakarwira rusununguko. Zvinove ndizvo zvatinofungidzira kuti ndivo vanhu vangadai iye zvino vakunzi vakudya penjeni. Vakatambudzika vanhu ivava. Vazhinji vavo vasiyana nesu vana Comrade Teurai. Takawana cheuviri, tafambawo nenzira yedu, takaitawo zvatakaita, tikapindawo mumabasa. Vamwe vedu vatatinavo havana kuona chandakaona, asi ndivo vakarohwa nemapurisa, vakarohwa nemawater cannons, vakaroveswa nemayuth. Kuri kuita kwevatungamiriri hazvina kunaka. Hazvina kunaka munyika yatiri kuti yakasunungurwa nevanhu ivava. People first iri kuti ngatidzorei
zvakarwirwa. Ngatidzorei nyika ino iwane runyararo. Hatigone kuwana kubudirira kwakazara. Hatigone kuwana runyararo rwakazara kana vanhu vachiita basa rekunzi rwisanai nguva nenguva. Kana tiri kunzi iwe nhengi tukana nanhengi pasina chiripo. Kana paine chiripo, people must learn to talk. There's nothing wrong about talking. Kana mumba chaimo ukaona murume achikudza nyaya yekurova, taura kuti murume yeye haafungi. Murume anofunga chaiye anogona kugara pasi okurukura nemudzimai wake, ona pakashata nepakanaka. Kana wapatadza ndosaka kuina atetezve, ndokusaka kuine madzisawirazve. Tingagoita nyika yerudzi hwai isingagone kugara pasi ichikurukurwa? Saka isu tiri kutaura kuti aiwa zvinhu ngazvifanire kunge zvichitaurwa. Iye zvino tinorwadziwa isu vePeople First kana tichiona vakarwira rusununguko, vasiri kugona kuwaniswa mukana wekutaurwa navo. What more? Ruzhinji rweZimbabwe havana mukana. Vanhu vedu havana hope. Isu tiri kutaura kuti vanhu ngavawaniswe nguva yekukurukura zvinetso zvavo. Ngavawaniswe nguva yekutaura zvinonetsa. Inyika yakasunungurwa ino. Democracy chii kana vanhu vasingatauri? Vanhu vari kubvunza chii chinonzi People First. Zimbabwe People First. Vamwe vari kuti hai ipati yevanhu vakagumburwa vakadzingwa. Regai ndikuudzei kuti kwete. No, that's not it. Handizvo. Yes, at one occasion we were ZANU-PF, and it was started by senior ZANU-PF people. And at one time, we were perceived to be moderates. Some of our colleagues were calling us, you are pro-Western, as we were in this party, pursuing pro-Western policies. But these were few, individuals. Because some of us, we wanted people's views
to be pronounced in the party. Taida zvinhu zvevanhu kuti zvinge zvichipronouncwa mumusangano. Taizvida izvozvo kuti muno isu mumusangano mainzi iwe neni tine basa. Zviri kupi izvozvo ngazviitike. And our position was always must always put people first. Kana vanhu makarwa kuti vanhu ngavasununguke, zvinhu zvevanhu ngazvibude pachena, vanhu ngavave vakasununguka, and that must be done. So our colleagues were not willing, hence the expulsion. Zvingarwadza izvozvo kuti tadzingirwei kana kuti vamwe varegerei kuwirirana nesu, nokuti tine pfungwa dzekuti tinoda kuti vanhu vange vachiyeukwa nguva nenguva. Hazvirwadzi izvo. Isu vamwe takabva kumachonyonyo ndokwatinobva, ndoti vanhu sei vasiri kuitirwa zvinhu. Vekumaundarweni, vekumalipati, vekubhinga, ivo vachida kungoramba vachizviona. I want my people to have what they should have. So, so elders here and others who might not be here decided to have a new party. Zimbabwe People First is therefore a new, democratic, inclusive political party that accommodates every Zimbabwean regardless of age, gender, previous party affiliation, and race. It is not an extension of ZANU-PF, no. Please get it from me. I am not going back to ZANU-PF. This party has attracted people from broad political spectrum, including those who were apolitical. Kubva musi wayakanzi tatanga, takaita se munhu abatidza matchstick pagasi station. It was like you have lit a matchstick at a gas station. So munhu wese akanga akamira kuti naimiwe kwadiko kungotangwa chinhu chekuti isu tanga tichingoti ina handidi zvangu zvepolitics. Inini zvangu inini I'm not interested. Takangoti vangonzwa kuti kune a political party inonzi People First. Vanhu vakanga vangoti amai mujuru mufunge tiri kuzvituka kuti takanga tichiiteiko madzana mugwanana achitambwa nemazibeuraya.
So this diversity and our liberation struggle credentials make us a unique and democratic political party. Kutaura kuti isu takabva kuhondo nevakambengewo vari kune mamwewo ma-formations nevakanga vasina kumbobvira vakapinda mu-political party at all. Ndisu tinoita people first. So you can imagine this political outfit is a unique one. Saka hamungataure kuti inganzi ipati iyi inotori itsva yakazvimiririra. So ideology, as our name indicates, we are national democrats and we believe in putting people's interests first ahead of everything. We are Zimbabweans who seek to restore the dignity, economic, political and social emancipation of all people who sacrificed their lives for all to achieve political independence without discrimination or dehumanization. We are ready to work with those who respect the values of the Zimbabwean people as they exercise their right to freely choose without fear or coercion in order to achieve our total peace, democracy, and prosperity for all. Saka wemuHarare kana achinakirwa achizipigwa newebhikita anodawo kuzipigwa newekwanguwo kudande anoda kunakirwa. How about blowing? Afuni ya jabula. They all want to enjoy. They all want the same treatment. And people first would want to exercise that. People first vari kuti munhu wese. Elders venyu vakati ngati emphasizei inclusivity. Kana tichiita zvatinoita amai mujuru, ma-values, ma-principles, kana masvika ipapa agumba havatsuduguki. Ngati ataurei ngatidi unodoti naye gumbo kani kuinga tasozvitaura kare aiwa amai mujuru ma-principles ma-values tiri kuada ngaataurwe. Tinoda zvitaurike nokuti ndo zvakarwirwa izvozvo. So you can imagine how rich this party is, because we have that institutional memory.
vanhu vanoziva zvakarwirwa zviripo zvanga zvakuda kufushirwa pasi pekapeti. Pati yenyu iri kuti vanhu vedu vanga valuza hope. Tinoda kuita zvinhu zvinoita kuti vanhu vazive kuti aiwa kani muchiri vapenyu hamusati mafa. You are still alive. You still have a future. Iri very, very bright. And mune solution zveshuwa. Mupati menyu masolutions akawanda. Saka kana tikada kukuyeuchidzai mugore rakapera takabudisa kagwaro kenyu kane zvinangwa. Makabuda zvinangwa zvakawanda, kaya ka blueprint kane zviga zvakati kuti zvine zvidimbu zvakatsanangurwa muzvidimbuwo zvakare. Pari kuzikana zvikanganiswa, pari kuzikanwa zvinofanirwa kuitwa nepatiri. Tiri kuda kuti hunhu hwapedzwa hudzoserwe pakare. Vanhu varimo vachiva vari pakati pazvo, havanorongerwa kuseri kwavasiri, ngavave mukati mazvo vachirongawo varimo vachiziva nokuti ndezvavo. That's why we call it people first. Tiri kuda chaizvo kana takuita zvinhu zvedu pazviga zvedu izvozvi, tinyanyise zvikuru kutarisana nenyaya yezvebumbiro remutemo, nokuti tikaita tisiri imomo tiri kuona kuti mubumbiro remutemo pane zvinhu zvikuru zviri kubata isu tinenge tichinzi vana munhu wani. Vamwe vachinzi aiwa ava ndivo chaivo. Tiri kuti kwete, mutemo ngaubate munhu wese zvakaenzana. Kana takuenda kune zvecorruption, hapana kuti icorruption yakatoredzera iyi ndo chaiyo. Corruption icorruption, ngaibatwe secorruption. Kana yakumashefu yonzi yakatoredzera, kana kwaya kwatiri isu ana pombi yadonha yonzi ndiyo chaiyo, kwete. Pane dzimwe dzinongonzi dzingadzingopfuura dzisina kutariswa, ndo dzapfugamisa ikonomi idzodzo. Corruption ndiyo yakonzeresa kuti zvinhu zvinyanyise kudhura nekurema, uye zvinozonyanyisa kuremesesa kwatiri isu tinenge tisina chouviri.
saka tisazvirega zvinhu izvozvi. Ngatitonyanyisai isu vePeople First kutsigira kuti ngapashandwe zvakasimbisisa kuti corruption ibve nemidzi yayo zvese. vePeople First tiri kuti POSA neAIPA izvo ngazviende like yesterday. Hatisi kuda kuzviona izvozvo izvo. Uye vanhu vasamanikidzwe kana vasingade chinhu. Tinodawo futi kuti vanhu zvinhu zvedu zvinonzi ndezvedu kana dzimba dzedu kana maproperties edu aremekedzwe, zvisangobatwa zinyekenyeke. Kana munhu iye zvino muno muHarare tanga tiri kuzviona izvozvo zvichiitika. Hurumende tiri kuiona ichitipa pekuvaka, mangwana toona mabulldozer hurumende yaunza futi. Zvanzi zvaita sei? Mari compensation tiri kupiwa here? Pavakambotipa mastendi iwayo zvakandonge zvafamba sei? Munoona kuti ndo hurumende isina vanhu pamoyo iyoyo. Hurumende inopusha vanhu vayo kuvasiya vasina kana cheuviri. Kamari kawatsvaka nenzira dzakaomarara koparadzwa in seconds. Hatidi hunhu hwakadaro. Tinoda hurumende ine vanhu pamoyo. Tinoda hurumende inonzwira vanhu vayo vanotambudzika. Tiri kuda kuti madiasporians vaya vataurwa nemwana abva pano vavhote. People First mublueprint medu takanyora nezve economic transformation. Tiri kutaura nyaya yokuti upfumi hwedu hwaparara. Munyika muno hwaparara. Hapana chekutaura. Hatigone kuti vaya vari kuita vanoda kuuya kuzoita investment muno vagone kuuya kuzoita investment iyoyo, nokuti hatina mapolicies akanaka. Hatisi kukwanisa kuti tigone kuti empowerment yedu kuvanhu vedu tinoimisa sei. Isu vePeople First tiri kuda kugadzira mutemo unopa empowerment kuvanhu vedu
than kuti uti indigenization. Nokuti empowerment ndo inokusiya munhu wakabata upfumi hwako iwe pachako. Saka tinoda kugadziridza mutemo iwoyo we-empowerment. Kurima ndiko kunobata mhuri yeZimbabwe. Agricultural policy isu ve-people first ndiyo yatiri kuda kunangana nayo zvakanyanya. Hatidi nhetemwa kana tasvika kunyaya dzekurima, nokuti kurima ndo kunobata 75% or more vanhu vedu munyika ino. Ndo kunobva zvinotsigira industry huru muno munyika ikoko. Saka tinoda kunyatsoona isu se-people first kuti agriculture yedu yamira zvakanaka, varimi vedu kana vari vekubatsirwa mari inotsvagwa yakachipa, ine interest yakachipa. Varimi vedu vowaniswa kuti vakwereta mari, varima zvakanaka, vanorimiswa zvakanaka, marimiro avo, masystems acho vari kunyatsoratidzwa zvakanaka kuitira kuti zvavanorima zvacho goho ravo chairo riri kunyatsobuda mune zvakanaka pandima yake yaarima. Arege kuti kana arima ndima ari kukohwa mukoho mudiki-diki iye afirira nekurima. Saka varimi vedu kana wanzi urimi urimi, toda kuti aite businessman wemurimi chaiye akakwana, kwete kungoita murimi wezita. Izvozvo ndo zvatiri kuda se-people first. Hatisi kutomboda kuti tichasiya vanhu vedu vachitambura kuti kana arima anoita makore 2, makore 3 achingonzi mari iri kuGNB. Kwete. Tichienderera mberi nemaindustry, nokuti tigere pano tanga tine mabasa muindustry imomo. Ngazvibva zvabva ikoko kumurimi zvichikwidza kusvika tavhurirwa maindustry kwanga kuine mabasa edu. Zvese zvinoonekwa ne-people first izvozvo. Zvichikonzereswa nekuti vanga vaine maindustry vakavhara nokuti vakaona kusisina cheuviri nemapolicies ehurumende anga asina kumira zvakanaka. Saka isu ve-people first tiri kuronga kuti chakamboita kuti zvinhu izvozvo zvisafambe zvakanaka chimbori chii. Hatisi kuda kudya uroyi nekunyara. Tichaongorora tapinda muhurumende. Zvizhinji zvacho tinozviziva, tatotanga kutotaura nezvazvo nokuti vanga varimo vacho ndisu vamwe vachoka. Tikutomaka kuti ichi chakakanganiswa, ichi toda kuchipinigura takadai. Hatichainvenda wiru racho kaisitinaro. Tiri kutoriza kuti rinomakwa rakadai. Saka tiri kutoshanda nezvazvo nechekare. Nyangwe kuine vamwe vane minda nevasina, isu tiri kutoronga kuti vanoida minda yacho iripo vachapiwawo, nokuti vakawanda vakapiwa minda isiri kushanda zvakanaka. Saka kuigadziridza kuti tese tirime mune zvakanaka, ichagadziridzwa minda iyoyo.
togara zvakanaka. Land audit aiwa haitwe bate siye ichagadziridzwa zvakanaka zvikuru. Kana tarima zviya zvandataura, tinoda kurima zvekuguta isu zvawanda toisa muindustry, toita value addition, zvokutumidzira zvinhu zvisina kunyatsoumburwa nokuwedzeredzwa kuti zvitumirwe pachidanho chakakwiridzika. Ndo zvimwe zviri kutipa mari yakadzikira pamitengo yacho. Saka tinoramba upfumi hwedu huri pasi pasi. Izvi zvinobatsiridzwa nokuti kana uri mukuru wenyika, paunofamba uchiita ushamwari, ndo paunenge uchirangana nevamwe vaunenge uchikurukura navo uchiona iyi nyika inogona chii zvandingashamwaridzane nayo kuti ndiite kwangu. Uchienda kunana Indonesia vanoita zvekotoni, wouya woenda kunana Gokwe, kunana Masvingo, kunana Dande, moita kotoni yenyu navo, mouya moita maindustry aya wowedzerwa, moita value addition, zvobva muno kotoni yapa stage 4 stage 5 kwete kungobudisa iri kotoni lindi. Izvozvo ndo zvinoramba zvakatidzikisira pasi. Saka People First inoda kuti kana tava muhurumende tinoda kuita value addition pama products edu akasiyana siyana, nyangwe zvekumines, nyangwe zvekunana agriculture, kana kunana cattle industry kwese ikoko, kana tikauraya mombe kunana CSC vakavharwa kare kare. Tinoda kuzvimutsa izvozvo, ana Matebeleland kunana Masvingo, tichiita value addition nyangwe kumatehwe chaiko. Chii chinotitadzisa? Kana kumakarwe chaiko? Hapana. Asi unongoona kuti zvinhu zvese zvaakungoneterwa. Maparastatals basa rawo harisi rokudya mari yehurumende. Basa rawo nderokuwedzera mari kuhurumende kuti isu sevanhu tikwanise kubatsirikana pazvinhu zvinotinetsa. Maparastatals kuunza mari yakawanda, towedzera kunana health kwatisina uko, kunana Parere Nyatwa taakuenda tichishaya mishonga, migwagwa haichagadzirwa. Asi wonzwa zvonzi parastatal chakuti yapiwa mamiriyoni akati kuti ite zvakati. Harisiriro basa rehurumende rekupa mari parastatal, kwete. Parastatal ndo inotofanira kupa mari kuhurumende. Imi maakupa mari kuparastatal. Kana isingape mari kuparastatal, ngaitengeswe kana kutoprivatizwa. Ndo zvinofanira kuitwa kumaparastatal. Ndo zvichaita People First izvozvo. Their responsibility is to contribute wealth to the nation by giving money to the government, not to drain money from government. Energy. People First ichaita basa rekutsvaka nzira dzekuita nadzo energy dzakawanda. Simba rezvemagetsi harisi rekuti vana Harare nana Buluwayo nana Bhindura dziwane magetsi chete. Kana kumaruwa vanodawo magetsi. Magetsi haisi luxury, it's a necessity.
vanogara muzvipatara, maticha, mapurisa edu, mumakamba mavari, kwese kwese vanodawo magetsi, nokuti navo vane magadgetsi, ma-TV, mafriji, vanodawo mvura inotonhora. Saka kana kuti tada kuti development yedu ngaifambe Zimbabwe yese, we need to electrify the country. Saka People First inoda kuisa simba remagetsi munyika. Izvozvo tichatarisira kuti magetsi tingawane emhando dzipi, ezuva here, emhepo here, emvura here, marasha here, edzimwe mhando tsva dziri kutsvagwa. Ndosaka vana vedu vemayunivhesiti vari pano havasi kudzidzira kuti vagoexportwa sezvatiri kuita tichisara tisina. Kwete, basa ravo vari kudzidzira kuti variwane muno, vashande vachiisa development yavo munyika yavo. Mvura, foni, transport zvinorwadza uchidzika paSouth Africa uchifamba nemutefetefe wenzira, muno uchingoita basa rekunzvenga maponzi mumugwagwa. Taakudawo migwagwa. Isu People First tiri kuti chinonetsa ingozi iko iyoyo yakabata Zimbabwe. Zvinopera rini? Vanhu vedu vemumadhorobha vaneta kuitwa DWM, havachaziva tap water. Ma-NGOs vakuita basa rekudrilla maboreholes mumatownship edu, vanakuwadzana vanani, basa ravo rare kungoona ma-Red Cross vachidrilla maboreholes. We need pipe, kuve nemvura yakanaka matowns medu, kana iko kumareserve. Akati havadiwe mvura piped water ndiani? Tivanoda. Saka isu tiri kuti taapo program idzodzo dzinodiwa. Sei zvinofamba sei? Zvinotofamba zvichioneka kuti gore rino kana tiri kuita budget renyika zvinofamba nemutoo wakadai. Zviri more important zvinofambiswa sei? Zviri less important hazvisirizvo zvingatorera zvinenge zviri important mari yakawanda. Mafambiro edu egore rino ngaaite mashoma, nokuti zvinoda kuitirwa vanhu zvakawanda. Ndege hadzikwirwe nokuti mabasa evanhu akawanda gore rino. Zvoitwa izvozvo nokuti zvinenge zvichida kuitwa zvakawanda. Mopedza gore monge makuona kuti izvi tabata, izvi tabata, izvi tabata. Hazvitaure kuti gore rega rega hurumende inenge ine migomo yemari. Aiwa, inotonzi planning. Munotoita inotonzi strategic planning. Unotoita forgo certain things for you to achieve certain things. Unoisaka vanhu pamberika, ukaramba uri ndiwo unozviisa pamberi, it means vanhu vanoramba vakasiiwa all the time. Iwo ukangoramba wakazviisa pamberi, changomuka ichocho ndini, changomuka ichocho ndini, changomuka ichocho ndini. Saka vanhu vanoramba vakasarira vachingorwadziwa all the time. So with you, you have to put people first. Pane zvaunenge waronga. Tiri kurwadziwa kuti kana muzvikoro iyo inenge ya social transformation ku People First. Taakutarisa nyaya dzezvedzidzo, education sector advancement, health, housing.
kana ndasvika ikoko ndiri kutonyatsoona kuti ruzevha rwandakakurira kune dzimba dzemapangwe netihozi twakatsvema twakatsigirwa netumatombo. Handidi kutiona itotuyetuye tunondibhoya zvekuti handitude, hatuna kufika. Tinodawo dzimba idzodzo dzakanaka. Yes, development must start at village level, at household level. Ndo zvinotanga zvevanhu izvozvo at ward level. That's why people complain and say we want devolution, because vari kuona gore negore muchivasiya muplanning yenyu. Kana vaziva kuti muri kuvayeuka, why talk about devolution? Vanenge vachiziva kuti muri kutiyeuka, chikoro chedu chinenge chichiyeukwa, muri kuzviita at ward level, muri kuziva kuti vanhu variko pari kutambura vanhu, muri kubva matizivawo hapana patiri kumbosiwa. Vari kunyatsoona kuti pakaitwa chakati inga chakabvatatanga, inga chakabva, and 5-year plan yavo haisi kutombosiya vanhu. Zvichafadza nokuti people first, we will be planning about ourselves. People first is about us. It's not about that person, it's about us. So, kana tiri kutaura people first, we are saying everyone has a right. Wataura pano akati, you have a right. And ruda kupedzisa ndichiti isisuka hatisi kutomboda kusiya chimwe chinhu chisina kuplanirwa. Zvanhasi ndezverali yemuHarare, ndasiya zvinhu zvakawanda chaizvo. Tiri kudzoka kulonji. Iyi preparation iyi